no hay gumi, de musa bosungura, zamunopi, one piece of love saloon, Pablo Jim Wedjo, Chishano Jega Jega, Mina DJ Hati, DJ Vichy Boy. Hi, sweetie, I love you. Your DJ, King David. Your DJ at 36. King David. I'm sorry, so we walk on the way to deny you. Bring my soul, I'm a woman, I'm just what's up in Wasotoka? Muswa 13. Arashika Zora Takamira and Diti. Today's my birthday. And that's just 36 years. And Diti Chenge to Kanamwari. Chirongwa Blue Jeans Radio Sungura Top 10. Chabuno Piwa Le Peace and Love Saloon, the better solution and more value. My name is DJ Hati David Chipoy, the Blue Jeans Master, the son of Moyo. Baba kudzi pa radio pacho bangoni dzashe Yo DJ, are you done mixing yet? Your DJ has only just begun. DJ Hot on the radio station Blue Jeans Radio. Dimanga zivotera muso ichina ndi 4 p.m. to 6 a.m. Every Friday and Saturday on muso 30. Amuso wa DJ Hati Aniti. And notenda kunevese vakasene ma voice audios. I watch you wishira a brighter future to me. A bright on Shivara Chibura Panama 10 Kamakano Ziko Zwangu Zichananga. As a Zomuru Nishumira Kutiyo, where you were so. As Zwangu Zona Gachete. As Sanjay Parone Papa Papo. And then Chikanda Muchins Wakutivanga Chim Varundi Shuira. A better dear no father than Devapiko. Varundi Shuira many more years to come. A full of happiness and prosperity. And Divanana Diti. Thank you so much, guys. You are so important to me. A person I'm a friend, but I saw it. As I saw Buddha, as I to Rampa. Zangu Zichanaga. Famba Brighton, Famba Tende. Number 10, Kuleli Viki, 3rd October 2020. Aglem Temple Kuti Ampata Kashekashe Kuzdawati Zonkila Puyakona. Ibi Zulangu Hati David Chipoy, the son of Moyo. Today is my birthday, so I'm excited. To those who are on Facebook, may you please join our group. The Blue Jeans Radio Station, as well as on YouTube, The Blue Jeans Radio Station. Thank you so much, Cosmas Ruseli, Will Flow, Big Sam, Kuda Kwachi Sibia, Nati Ru, my sister, Chifia Bongo, Chairman Sazia, Simbara Shemunyuma Tombo, The Peace and Love, DJ Latest. Anne kumira nini kwema kore, kwenguwa ya kare baso, kutinefe yonge chifamba nditi.
ndosaka nasi tunyanyo fara tunyanyo verenga zvakanaka zvandakaitirwa namwari nehama dzandakapiwa namwari vedu we apatotaka nefenyuro idzi pane pasina kana mari rikupiwa munhu amufunge zvenyu aba time yenyu yamunozvipa imimi kuita basa iro riri muchiritora serenyu handiti yakandikoshera ndokutendai zvikuru ndokutendai zvikuru thank you so much guys Aweru gare nga kuchengete nga kuiteo zvakanaka muchindishwira zvakanaka nemuitirwewo zvakanaka handiti I'm so humbled about your support and encouragement. Happy birthday mkoma hati. Mwariwa wezire mangu makori majinji ehupenyu ana maropa fadzo. Tichiti happiness mwari vati gonera kutipa uno mukana kuti tipemberere tichiti happy birthday aiwa tinotenda zita ndi Alex Mukora kuHammanskraal Pretoria muve nezuva rakanaka mukoma hati thank you so much mukoma Alex Mukora May God bless you as well. May you find peace and joy. I'm so excited. I'm on stage with Panama in the Kamagaron Tico. Idamu Wengi Wako, Idamu Wengi Kai. Makorokoto Tanga kuda kutenda kuna DJ wedu hati asvitsa makore 36 nhasi unondoti makorokoto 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 ndisikataure zvakawanda ndiri pano pakimbali ndova kuti uve nezuva rakanaka DJ hati Mundiroverawo kambo panobarwa munhu kubva kuna Texho Chari muswere muchidhenza DJ tiri pano pakimbali ndini Santos Santos pakimbali apo nepenyuro tiri kuibata zvakanaka tiri kuno kuno kukimbali kimbali tichitepenyura top 10 ndatenda zvangu handitauri zvakawanda Thank you so much, my brother, man, Santos. Your DJ is at 36. Pakato yipandini. Ando itako duki kwenye nyasha. Ando funga kunuwa ku Facebook. Wacha wana mura barabao message. Ando sendeku handiti. I spend much of my time in secular music. Sungura, per se. But when I was on the shades, I paper and dog on the tires. I tell out Unzi Munuama, out Unzi Manawang. Akune Zirukuya, Akune Ziruku Gadzirwa, Anzi Mara Vanyazi. Thank you so much, guys. My fans, Ezeka. Ati David Chipoy. And then my fans, is our minister, Ati David Chipoy. Thank you so much. Our family and friends. My fiance. If you know, you know. My mother, thank you so much. Thank you so much, Ashumba. And City Makorokoto Nipamuri DJ, happy birthday. 36 years, I wish many more years to come.
tiripano zvangu papulokwana apa ndechwa matron machele tichiti aiwa rambai muchiwedzerwa makore tichinakirwa apa top 10 apa semazuva ose ngaakudzwe musiki. Zipa number 8 Una mabago Una sarambaza ne wano yunde Anga chini bada makusana chini tie pane chinyowa nchini kuya Chidaulo kalwa voice Skana weba Voice ravo so kutinyaso bude mzakana kana Skana weba Ndikata anga chui mkwasha Apana kana chaka mbuiva Kana mwetsu wapera Ane fejiro ndek blue jeans radio mina hati David Chipoy On his birthday I hope sick hang when I sing. Ala la. Moyo, may God bless you with the peace and happiness on this unique day that you celebrate, and may the divine peace and happiness follow you the rest of your life. Have a blessed and funny birthday on this special day of yours. I pray that the good Lord gives you all the joy and happiness that your heart can contain. Tinokudai moyo, tinokudai murume wavachiera, tinokudai mwene zvakana. Love you, Lord. More love to you as well. Hachi hera. Aya ndesa wabere kiku futu koti. Amwe wachi wa yende. Yesa kuwa ikoto. Eka kanditi kudzinango nakabere kwa nanashi. Nashi here. Kande wana. Ah. Ijo nyanga. Asaka zira bolato bolato. Thank you so much. My Devi. More love to you. Lava no pizza, perekine ke kushika kuchando. Amwe achiva pizza, pipi kushika mufu. Tendai mwari kutenderwa shuka nevana. Zine laki vachikanda. Ndango tenda mwari nasine chinhu wane kuti nini ka amai vangu vandi vakwidze BP ndochokwadi handisi kuzvipembedza zvangu but you know what mai vangu ka aiva handibva kwidza BP vanotaura vega kuti haa mwanangu you are a blessing so thank you so much mom for appreciating my love and my respect to you Kana usina, abudze zvanoda. Amai vanokosha, baba vanokosha. Yebo. Unotamba here? Tinotamba makadiko chirandu. Ah, chirandu chakasimba ichi. Ndikuti. Honde. Kuri saiko? Kuno kuri rai. Asi makanganwe. Kukanganwe. Nasi. Oh, sorry. Happy baby day wanangu. Ah, chakura. Ah, wakura. Chakura yabiso zvinhu. Aiwa mwari chawedzere nyasha pauru rava mebakora akati wedzere. Hatiti ka.
Mwana achikupa warugare nekuti kwabva kwareba. Ah, ndinotenda mama wangu. Mwari dai akuitira nyasha ukure zvakanaka mwana wangu. Aiwa, ndinotenda nekuberekwa nemi. Aiwa, ndinotenda hangu. Ah, ndikufara zvingaiti kuti ndachikura nhasi kati sekutizi hati nhasi vanhu vaisa kungotiira kuva. Ndiri kutokanganwa. Kuda kwenyu dai manga musipo dai ndisipo pamwe pacho. Taura hako mwanangu. Ndinokutendai mama wangu zvikuru nekutendeka kuita panzi nazi. Ai, ndinototendawo nekukuona uchikura uri mutano kudai. Ah, ndinotenda Mwari ngaakuchengetewo kuti muonewo ukanaika. Aiwa, ndinotenda hangu, ndakutoshuvira nyasha dzaMwari kudai dzawedzera. Ah, ndinotenda shumba. Maita basa mama wangu. Aiwa, mazita. Zvakanaka, muswere zvakanaka. Warai ndinobva chiringa ndiri kufere njira ndikawashere kwazwa iri kuringa kwamhanya. Ah, kwamhanya. Ha, ndatotizvigadzira ndambota zvimwe zvigadzange ndazoti kumba inotaura asi yakanganwa here. Aiwa, kukanganwa chako ndokwa kwatoitika. Ha, kwamhanya. Aiwa, zvakanaka baba, muswere zvakanaka ka. Warai, mangwana muri kuya? Mangwana ndinofanha kuya ya. Oh. Ah, warai. Zvakanaka imani. Maita basi. Thank you so much. That's my mother for you. My biological mother. She loves me so much. Vanondishuvira zvakanaka izvo vanongozvita pafoni vanozvitaura chero every day kuti my son wabva kure mwanangu dai zvangoitawo dai wagarawo zvakanaka dai wadai hazviudzwe mwana anenge achishungurudza mubereki izvo hazvinoudzwa mwana anenge achida mai vake handiti ndizvo. Paradzai mezi pana ma 7 kukangira pakatsvira dzimwe. It is my birthday, so I'm celebrating and I'm so excited. Shamwari dzakaona so dzemababy so vamwando imba nawo kuchurch. Nasi munodzwirira aure timu rando imba naro zvari kuchurch so aranga richishaura so ndikati yo andapotsa ndautaura nendimi. Thank you so much guys. Inzwai munzwa vamwe vacho. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, David. Happy birthday, Hattie. Happy birthday. Happy birthday. We are saying we love you. God be with you till the end of time. We are saying well done. Happy birthday, Hatina David Chipoi. You are a blessing and an inspiration to many. You are a blessing in my life personally. God continue to use you and take you to greater heights and greater exploits. You will never lack any good thing in this land of the living. You are blessed in your coming in and in your going out. Have a fabulous day today. It's your girl, Imani. It's your girl, Imani. Thank you so much, my bestie. You're also important to me. You are so prayerful, good-hearted, very strong, energetic, in the house of God. May the dear Lord bless you in abundance as well. More love to you. Thank you. Birthday ndera Nico ndera DJ Hati saka pakatoipa ndete nhasi kune kuti zvikamu zviviri azvema audios
Asaka make sure to make a bandru kau karina na na nesi. Awo zongo ziburutsira awo zinzugira zato. Baba ku Z36. DJ Haji. Your DJ at 36. King David. King David at 36. Mwari vachingondi chengeta, vachingondi tranyasha. Patai mbonori za kuma bawo ko. Kune zakona zotai wana kukandite. Na mwote nda mwari nechini wane. Avana mbote nzira kundita mukechi. Akana uchi ziwa wa ziziwa. Chingwe chimandara cheku cheche kwetu inzwa unzwe. Happy birthday Hati, happy birthday Hati, happy birthday, happy birthday Hati, happy birthday Hati, happy birthday, happy birthday. We are saying we love you. God be with you till the end of time. We are saying well done. Happy birthday DJ Hati. We sing we love you so much. I say not on one. We wish you a happy birthday. And may God continue to grant you all the desires of your life. We declare that you are a success. We declare that you are a winner always. We declare that you are favored everywhere that you go. And the grace and love of God rests upon your life forever and evermore. We thank God for your life and being a part of our family. Everything about you is just so blessed. Cheers. Enjoy your day. Happiest birthday to you. She's my sister Natalie. I thank you so much, my dear sister. I'm all love to you as well. I thank you for celebrating this day, this beautiful, wonderful day in my life with me. Team Facebook, thank you so much. Team YouTube, you are a blessing in my life. Team WhatsApp, what's up guys? How are you doing now? My companero, I'm a narizza mururu na iwe. My companero, Tika my nephew name Blue Jeans Radio. I'm in a hearty David Chipoint, the son of Moyo, the Blue Jeans Master, the King Motidi. I just want to thank my best friend, my father, my mentor, in the house of God, in the kingdom of Almighty God. He's my best friend. Kubaku dara dara kusika kare kare. Pastor Lawrence Sanyatwe. Thank you much. Thank you so much, sorry. As well as my father. In our church, Christ Embers, not on one. Pastor Regis. I thank you. Sister Reed. God bless you. You're a wonderful person. A wonderful leader. I must say. Okay, let's move on with our program. Coming up next, who is she? Who is he? Ingoma DJ, babaku zipa radio, babango ni zacho. Ngunoti, ezi zeti jeyeni, maringamu, ezere, paneze mungada. Panezve muchachiwa mwari amuitirei nenyasha ndinotenda nebasa remuri kutibatira kuBlueJeans nechido chenyu rudo rwenyu nevanhu nemafrance hamuna munhu unotorira pasi ungamurombo angadai ndinoti musaregedza
Nini zao ndo fara ni makoro ama sikisa. Taka pinda muda mziko makoro na zinzaka wanda zaka itika na ibola bati. Siti chungo di. Mchungo chenge tuwa ni nyasha. Novi imba oti pachine mamwe makore mwaripambiri penyu kudaya. Mchada udiri kudaya. Noti mwaramu wezeri makore e kuraramu. Nituwa knowledge maposa. Kana uti bababa kotazo. Ndivi muno mlimpopo. Rukuno zangu limpopo. Ndi noti. Rambaye mwine supato golo kuti. Taa. Makakosha maposa. Thank you so much. Andombonzani. Andonzi hati David Chipoy. Regalo wapina mtura nubo tengesa. Lekuta nubo tengesa nasa diti. Sui birthday hatu tengesa hini. Regalo nubo tengesa. Go, Katra, go, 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 peace and love. Go, peace and love, saloon, Sekura. Ah, Sekura, can I be a good guy? I'm good. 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 I'm Makadi makadi mese ndinonzi Alec Musuki aka the Air Marshal ndichitungamirira chikwata chechazunguza the Ego Power ndinokurukutedzawo DJ Atichipoi nekusvitsa makore akawandisa zvikuru andisati ndaudzwa ndirikuti makorokoto makorokoto zvikuru kuna DJ wedu nemakore akawanda iwayo ane hutano uye nesimba pakuita basa ravo Tunaramba tishwira makore akawanda pamberi hapo tichiramba tichidekedzerwa nezvirongwa zvavanoti pakurira pano pa Blue Jeans aiwa ngativatsigirei ngavatiudze kuri kujirwa keke ndokwatoda kunzwa kuti zviri kufambiswa sei bose kwekudyika uko ndokwedu happy birthday DJ Atichipoi Pakati nepakati pechirongwa pagere chikomana Aleke Musuki Ane kambakaro ziko zeve zeve Achazunguza the Ego Power Angarna undi wanzira nasanzi Hey keke ndikati uya ni president Kanza president nubla naona keke ndikati ah Zakaitwa kupi kuzo zikanza ah Isu kwenye ndo za tino ita ndikatai wasu Isu suo kwenye isu suo anditi Atinu mutu kwa nejongo ati mutu kwenye gondo Andi kwenye magati mnu mutu kwa ne gondo Andeze kwenye izo suo Isteta zeke edu Thank you so much my brother I love you so much My twin bro Part 36 ipapo kutita Apenya singu wenye suku famba hini Seus na kuita oziazi ya mani Hapa zambi ya mandrasi sasa Regande na upa Botswana pari upa karongeka Botswana muri say say dumela Kutita Madi madi Ah muse Kurize ku Botswana Ah Botswana iri kudziya wangu Botswana iri kudziya Akaipa Ah no diri boy ndoko ndi Botswana ndisasanganisa unozviva Amanje abanova tatu Regarding mbozi kwe bendi wehe mnengi na wangu birthday shini Ayo wa kila kumbushata Atipo ase mmeboze ndirimo mafara wangu yehe ndirimo Na titika Eee Wakura ako mnengi na asa honi baati ndiru Ato nukubata ya bozi kuchembe na sanda ukunai Ah, mas eu não sou professor, mas tem que fazer um cura com a gente, outro já jogou na outra, outro já nem ninguém não gosta, tu já andas de zascor. Tá aí, Ewa, ndi jote ndamkuma umaita basa kaipu, kurisa kama iwa tasita tapeti
No, vana voice ya mela here vana baba tu. Vana sisi ya mbongo. Ndikatanga mwa vana na murombo munhu. Murombo munhu akadaro. Chairman Tsaziya. Vana save na vana edu vaimbire givi mtemwa. Tekshuwa chari ya. Varambe vakadaro, varambe vari hambo izvozvo. Iwaka vadzidzisa kuva hambo ndozvo. Atotenda Mwari kana zvichionekwa here? Vapana vedu ava vana vana mukomaketa emozo kuti vachangamuke madhara avo easy to go with bozi vanga vasina kusindimara. Handiti ka? Toda vanhu vanosununguka pana vanhu nyama inonaka inozvitino inozvitengesa here? Hamunye pamurive nhema ipapo tevasindisa kuti vadaro. Ende va ndomunga vaneka mumwe yakayake kuti mafanzi angu havana mafanzi vanototi mabhozi kuvanhu ndokuti vanhu vapinde mavari. Handiti ka? Aiwa zvakanaka vashoko makuru kutani ane udzamu. Ndadzenda munenge nawe sendise timhureri rese family yedu inonzi Blue Jeans iyayaka. Imhuri hombe. Handiti ka? Imhuri hombe iyaya yekuti vanhu vakaijairira. Zvinotendwa. Ndadzenda munenge na. Maita basa koma. Ukomborerwe zvakanyanya. Ndinotenda baba. Amen. Kundimirire paketi iri kuuya miriwoti ndakuvarira mukati. Boss Midas, number one fan. Mutsigiri muterere mukuru wenhepfenyuro yeBlue Jeans Radio apa Botswana apa. Thank you so much, dude. Munhu wekwaMarange here unoembe kudaiwo kunge munhu wezhira. Akomana munombozvizwa here? Alike musoki zevezeve. One uchindizevezera bebe. Uchinyatsondodza kuti haibo. Ati. I love you so much. I can't live without you. Ndoda bebiri ne matea pakutamana ebora asimusukisa bora arakati boda isa kamwe kamfana kangu akanoimba zvekuti kabva katirigani mbokui try kawish she goes by the name of Hope Moyo. Listen to her. Greetings to you all and blessings. My name is Hope Moyo speaking, and I would like to wish a happy birthday to DJ Hati. I have a few words. First of all, I must say that may God bless you, and may life and blessings be with you everywhere that you go, whatever you touch and whatever that you wish to do or be in life, go ahead and try it out. God is with you and he will push you through it. And I would also like to say hi to my sister Natasha Mangwende. I'd like to say hi to my mom and to my dad. Thank you very much. God bless you.